Mazita enyu azere. Ini Fanuel Makombe. Makombe munopika here kuti muchataura Munopika kuti ndichataura chokwadi. Chokwadi chizere pasina chikonzero chokwadi. Chizere pasina chikonzero chokwadi. Mwari ndibatsire. Mwari ndibatsire. Taurai mazita azere. Inoitwa Perez Chinokora. Wachinokora munopika here kuti zvemuchataura muno mudare chave chokwadi, chokwadi chizere pasina chimunzi kwechokwadi. Kana muchipika simudzai ruoko rwerudyi muti Mwari ndibatsire. Mwari ndibatsire. Wapika wese. Sabhuku Taguta, motaura nyaya yenyu yaita kuti Chinokora atambarare apa. Pamusoro ishe, pamusoro yemakurukota, sabhuku mamwe ari pano nemachinda ese ari pano. Eh, nyaya yandakaunza akaunza pano inyaya yemoto. Moto uyu wakapisa pamba panogara pasisagari vanhu pari pamba pemuramu wangu kwaChinokora. Saka ini ndaibva kuchechi ndokusvikopfuura, ndichipfuura ndakaona pakatsva, handina kuziva kuti papiswa nani. Kwakuchibvunza nengomasha ari padhuze, ndobva andiudza kuti ha pane mwana wekwedu akapisa anonzi handakukoshwa zita rake, ndokwanengomasha kuru Zabron, anonzi Zabron, akange atumwa kuita basa nemuramu wenyu. Ndikati hoo, zvikanzi ndikati ha pakanaka. Saka akaenda anogara kupi? Zvikanzi anogara kwedu kwaChizura. Ndikati haiwa, ndichataurira mainini kuti muri kuziva here kuti moto wadini wakapisa pamba. Ndaudza mainini, foni haina kudini kupinda. Ichizopinda ndichitaura navo ndichiti amuuye kuno. Musiwo ndakachaya foni kane katatu, mainini havana kuuya, asi wakazosvika. Wasvika ndokochiwataura kuti mainini kumbawo kwakatsva. Ndakaonawo moto, zvikanzi aishuwa baba mukuru, ndakanzwa ndiZabron akapisa. Ndikati ha zvino zvaakapisa iyi inyaya yekuti moto wakadini wakapisa, munobvumirana nazvo? Zvikanzi ndii ndakamutuma. Saka ndikati aiwa, ndakukwidza kunashe, ndopandakwidza nyaya kuno. Achinokora nyaya yekutaura. Aiwa, nyaya ndiri kuinzwa. Pamusoro yemakurukota, pamusoro ishe, ini handina hangu chimwe chandingamboda kuti ndingawedzere handingatapudza. Nyaya ndainzwa, asi makurukota ndingokumbirawo ruregerero. Imhuri ngeyangu yakanga yatuma kuti iite basa pamusoro pemukoma wangu, iyi mhuri yakakanganisa, ndopandikumbirawo chete chete. Right, tatakataura nemasabhuku patakaita meeting kuti nguva ino iyi yese hatidi kuona munhu anotamba nemoto, angotamba nemachisi kupisa chete, zvichienderana nepatsva imbudzi zvichikwira. Saka tiri kuona kuti kakusateerera kari kuda kuitika. Muri kutaura kuti kwakatsva, akapisa ndiani? Hanzi mukomana akanga atumwa kuita basa pamba. Ari mwana Wanga wamutuma kupisa here kana kuti? Akanga atotuma basa kuti avhare, pane gomba riripo rakanzi gomba iri ngarivharwe chechirimo, ng'ombe dzinogona kupinda. Saka mukomana wepfuda foya akuita basa, akabva kuwesa mota wefoya, pakuita basa moto wakabva wadini, wabva wabatira. Foya yamuri taura ndeipi? Ah, foya chaiyo chimwe ndokunzwa ndakaita foya chimwe. Ndo kagusva ndo kakabatidza moto akanga awesa uyu. Akawesa moto. Akawesa moto wefoya, ukachitema tungidza foya yake uko. Saka moto manje mhimbi akabva yabva yadini uko, ari kubhizi kubasa uko, moto wakabva wafamba. Aiwa, tainzwa nhau yenyu, hatidi kunzwa ichidzokororeka zvekare, kunzwa kuti mapisa. Tiri kupai final warning, hatisi kuda kunzwa chinonzi moto mudunhu rino rese, nekuti munoparadza zviwanikwa zvakawanda nekuda kwemoto. Ndatenda. Takuregererai. Ndatenda muntu. Makurukota, ndatenda. Ndatenda nerudo rwenyu, ndatenda hangu.